nyaya iyi ichineka kuti irwadze ibhichana nemhaka yekuti kutaura kuno ndichati ndisati ndabva pano ndichakusiyirai zvangu audio imwe zvakare yandakaita naMela, ndichifonerana naMela tichida kuzwa kuti zvava papi. Saka ndisati ndabva pano ndichakusiyirai audio iyoyo muchinzwa zviri kutaurika ipapapo. Tisati taenda kuaudio, regai ndingoti munhu pari zvino asati avigwa. Toziva kuti kana pashayika munhu angofawo mufiro usikanzwisisiki, nyaya inongogara yaiswa kumapurisa. Saka ndizvo zvakaitwa nyaya yatafadzwa iyi kana kuti Polite. Hazvireve kuti Mela ari kundomhangarira kana kuti aripotera vanhu vekwamabika. No. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba ganjanda uyaikane muone. Makadi vana baba nana mai, vakomana nevasikana, muri yese yeZimbabwe, kwese kwese kwatiri kumativi mana payo nyika, kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi rimwe zuva. Ndinotenda kuti vazhinji vedu takamirira update pamusoro penyaya yatafadzwa kana kuti Polite Mabika, uyo akazviuraya pamba paambuya vake kuodzi kwaMutare, iye achibva kwanyika kumasvingo. Vazhinji tinotenda kuti takamirira update iyoyo, asi regai nditi nhasi tauya neupdate iyoyo kuti tizozivisana kuti zviri kufamba sei uye tava papi nenyaya iyoyi. Asi ndisati ndapinda munyaya yangu, regai nditi ameno ndotangira papi, nekuti vhiki ratichangopfuura irori ratiri rino iri, weekend yatapfuura iyi kundobata vhiki rapera iri, mazuva mashoma iwayaya akaitika zvinhu zvikuru zvimwe zvakatirwadza, zvekuti kana tichitarisa tingangoti nyika iri pakuchema, nyika ine misodzi. Pane chiitiko chinorwadza chakaitika chevana vatatu vakafa, vaya vakaonekwa vari mubhutu remota. Chiitiko ichocho chakatibata senyika. Tichibva ipapo, pane chiitiko zvakare chemurume akabva kuSouth Africa akakwira bhazi reDelta. Nyaya iyoyo takaiona ichitenderera pasocial media. Murume akateerwa, bhazi rakangokwira mbavha, rakangokwira maarmed robbery. Zvairatidza kuti vaisipota murume uyu. Ndobva vasvika, ndobva vamushudha nepfuti. Vanenge vanga vaine information yakakwana yekuti ane mari murume uyu. Saka vakamushudha 5 bullets akabva afa. Chimwe chiitiko chakazonyanya kundirwadza ipapo ndechekuti pana mai vanga vane kamwana kavo vanga vakagarawo, ndofunga kuback seat iri mumashure meiroro ranga rakagara munhu, vakabva vabatanidzirwa vakashudwa vakafa. By the way, taingotarisa mavideos tichiona kamwana ikako, ndofunga ndezvekuma 2 years here, kakangogara pana mai. So ndofunga kaitofunga kuti mai vakarara, ivo mai panga pasina, vanga vatotisiya. Chiitiko chairwadza ichocho. Then tichingobva muchiitiko ichocho, ndo patakazwa zvekuti pane bhazi rakauraya vanhu vakati wandei chaizvo, raiuya zvakare kuno kuZimbabwe, asi zvakaitikira richiri kuSouth Africa ikoko. Zvinhu izvi zvakangoitika munguva diki isingapfuuri 2 weeks, isingapfuuri masvondo maviri. Saka nekumwe kutaura tinongotaura kuti senyika takarasikirwa, senyika tiri kuchema. Saka ndati ndimbobata nyaya idzi tisati tapinda paupdate yedu yezuva ranhasi, nekuti ndikuona kuti
kuti tingowaruka kuti huru tichisiya nyaya dzakadai wediwe tine tisina kuita zvinhu zvakanaka. Panyaya yemukomana wekushudwa mubhazi reDelta akazoshudhirwa kana ndisingakanganisi anga achienda kuBulawayo. Mukomana uyu pane mutsvagurudzo yandakaitawo hangu ndakabuda neanza yekuti kana uchishanda kuSouth Africa rega kuratidzira kuti une mari. Izvozvo zviri dangerous, unenge uchiisa upenyu hwako parisk. Kwete kuSouth Africa chete, even muno muZimbabwe tine vanhu vakawanda, especially tsika iyoyo inonyanyowanika kumagweja. Yafa mari, ndaiuraya mari, ndakauraya magrams akati, ndakazodai. That's why muchiona kuti mutemo unoramba wakasona vanhu ivava kuti vasamaina, nekuti pane kumwe kuita kwavanozoita kusina hunhu. Munoona here kuti vanhu vanomaina chaizvo zviri pamutemo havatombosweri vachibhabhauka babharabha, but mari vanonga vachitoita mari chaiyo. Ndakasvika pane imwe maini yandisikadi kutaura nezita rayo, sorry. Ndakavhunduka ndichiona gold riri mubhaketi 25 liters. Imi munoti mukaona kabunduso kakati do kakangoenzana nezino rako, yafama nenyika yose inotinhira. Andimazona. So izvozvo ngatidzidzei kuti kana ndaita mari ndiri kuraramira inini, ndiri kuraramira Mwari, ndiri kuraramira mhuri yangu. Handisi kurarama upenyu hweshow off wekuti vanhu vandione kuti ndaita mari. Izvozvo zvinogona kukukanganisa. Saka ndiri kungopa yambiro kune vanhu vari kushanda vachiita dzimari dzavo, zvikuru sei vari kunze kunyika dzevatorwa uko, nokuti takatosiyana mugariro wedu muZimbabwe munomu nekune dzimwe nyika takatosiyana. Kunyangwe zvazvo tichiziva kuti mamiriro ezveupfumi munyika mwedu ari down, asi tinoda kungotenda Mwari kuti at least hunhu hwedu tiri kuita tichichengetedza, uye Mwari vari kutipa wisdom neuchenjeri hwekuti tirambe takachengetedza hunhu hwedu, nokuti tisu tinouchengetedza futi hunhu hwacho. Saka avo vari kupota vachirasika pakuti waona mari wotovhunduka wotoratidzira nyika yose, ngatisiyei tsika iyoyo. Zvinogona kutikanganisa, zvinogona kutisvitsa pana taisirewa. So chiregai nditi tisatapinda muupdate, regai ndinamate kuna Mwari kuti Mwari vatiwanire nyasha. Kana kuti chiregai ndijambire muupdate yedu ndozongopedzisa nekunamata kuitira vamwe vanochema nedata. Ndofunga ndataura nhau yebhazi reDelta, tikataura nhau yebhazi rakauraya vanhu vakawanda, tikataura nyaya yevana vatatu vaya. Iyoyo ndikangoifunga so hameno zvinoitika zvinomuka mwandiri, ndikangoifunga nyaya haina kuitira zvakanaka iyoyo yetuvana tutatu tuya. So regai tiende panyaya yedu yatafadzwa naMela, tafadzwa kana kuti Polite Mabika naMela. Uyu mukomana akazviuraya uyu pamba paambuya paOdzi kuFenikeli village. Ndinoziva kuti vakawanda takamirira nyaya iyoyo. So nyaya iyi ichineka kuti irwadzei bichana, nemhaka yekuti kutaura kuno ndichati ndisandabva pano ndichakusiyirai zvangu audio imwe zvakare yandakaita naMela, ndichifonerana naMela tichida kuzwa kuti zvava papi. Saka ndisandabva pano ndichakusiyirai audio iyoyo muchinzwa zviri kutaurika ipapapo. Asi tisati taenda kuaudio, regai ndingoti munhu pari zvino asati avigwa. Chikonzero chiri kudhileya kuti munhu adai asati avigwa inyaya yemari. Mela haana mari. Mela akatotaura namai vake kuti mama nditsvagireiwo mari, $100 iri kutaurwa iyo yekuti ndidedze vanhu vari kokoko vauye kuno. Handiti? So mama vake semunhu ari kutambira mari yemudyandigere vakando apply loan. Munoziva idzodzi dzemudyandigere dzacho idzi
izita, hapana mari yakawanda iripo, mufunge zviri. Inini mai vangu vanotoriwo pamudya ndigere wababa wangu. Ndo ma 25 cents iwaya, hakuna mari iriko. Saka inotori situation yakaoma kwazvo yasangana nemhuri iyi. Saka ende ndiri kutoziva kuti pavari kupinda muloni macho imomo, inotori ngatingobvisai eni tiise loss. Nokuti i-loss yatoapplywa ipapapa. Vachada kugara mumamonths nemamonths vachihora nothing mai vava. So ndiri kutozwa tsitsi uye ndiri kurwadziwa, asi zvisinei hazvo tiri kungoti ndo mauriro azvakaita, zvakauya zvakadaro. Zvauya zvakadaro kwakuchitoshinga kuti tonoti pangayambukika sei. Saka kutaura kuno paka-applywa loan, tamirira kuti imachwe vatore mari ipinde muaccount vozodzoka kuhama dzekubhikita. Saka ndinoziva kuti ipapa ndatomhanya kusenda information, ndamhanya kuita guwa. That's muchiona ndakambonyarara zvangu, but nekuda kwekuti pese pandanga ndichiposta chinhu panapa vanhu vaingocomplaina kuti chimboti pai update pamusoro panyaya yatafadzwa kana kuti polite. Ndo zvazondipusha kuti ndimbouya neupdate iyi, but ndandisikafanirwi kunge ndauya nenyaya iyoyi pari zvino. Handitika, asi ndatongouya nayo nekuda kwekuti nekuda kwepressure yamwandipa imimi. Ndikangokanda kanhu ndatakamira nyaya ya, ndikangokanda kanhu ndatakamira nyaya. Saka ndomaitikira azvakadini, azvakaita. Chichakamisa zvinhu pari zvino imari. So sekuvimbisa kwandaita kuti ndisandabva pano, ndiri kukupai audio yandakaita naMela tichifonerana maringe nenyaya iyoyi. Ndo zvandakuita, ndakukusirai muchinzwa audio iyoyo. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Chirova kuti kana washuwa zvinhu zvakakora unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin. Ya pandambokukata panda ndichida kuti ndimbobata medium avari kuita nyaya yacho apo. Ndichida kunzwa kuti vanodzoka rini, because ivo vari kutaura kuti vari kucongress. Saka kwanzi tinodzoka Saturday. Alright. Apa nhasi chingani? Nhasi Tuesday. Hey, saka madays anenge achingowedzera kuwanda zvapa. Saka ndandanzwa uchibvunza something, pane zvamamuchifunga, hakuna kana chati chamborongekawo here kumba? Kumba zvakaitana zvokuti mama wakasvika pakuenda mutauro kunoti vanotora loni, saka loni iya haisati yabuda. Alright, asoma 2 weeks aya here? Ndo iwaya. Saka zvinoreva kuti takutongoita patience dzekumirira panobuda loni. Right, ngatichiti isusu kuri kuti loni yabuda, kune kwakutongotedzera zvavakataura zviya here vari kubhikita, kana kuti mune michienda through mapurisa? Ndezvipi zvamurifunga kuita? Apa zvamurikuita ndechekuti inochedai kwako kuti tinogona kubatsirana, because musemberera muremedza kuti wandipa $100 yekuti nditumire kuti vauye. Iyo yekofi nimanje neyekuzotenga gowe vanenge vakundiombisira, ndokwanisa kusaga 100 mama vakati ndokwanisa kuiona. Alright. 100 yekuti vauye mama vakati vanokwanisa kuiona, but yekuzoti kofi zvese nezveguku zvavaitaura zvese vakati harichazikwanisa. Alright. Vozoziva tasana nekuda kurima, munhu unenge uchida kurimwa vane zvakawanda masipi zvobu. Ya, panenge pakashata sho. Panenge pakashata. Alright. Saka chiregai tichiita patience bijana tichingotenda kuti Mwari unotiwanira nyasha. Zvikurumidze kufamba.
Alright. Alright, zikomo. Ndenge musazoti zizve mpota muchimboisawo message kana kufona. Alright, zikomo. Nyani airtime ndio inondimira. Alright, airtime. Pakanaka. Ndinotenda kuti muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe, nzeve hadzina munun'una zviri kutaurwa naMela panapa. Tese tazvinzwa. Sezvamunoziva kuti kana pashayika munhu angofawo mufiro usikanzwisisiki, nyaya inongogara yaiswa kumapurisa. Saka ndizvo zvakaitwa nyaya yatafadzwa iyi kana kuti Polite. Hazvireve kuti Mela ari kundomhangarira kana kuti aripotera vanhu vekwamabika. No, nyaya yagara yakatoiswa kupolisi kudhara nekuti munhu haana kufa zvakadini zvakanaka. Saka anoramba achikomunicata nemapurisa, achivaudza pavave, achivaudza zvavave, achisikawo maadvise kubvawo kumapurisa ikoko kuitira kuti zvinhu zvacho zvifambe zvakadini zvakanaka-naka. Handitika. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yaMela pari zvino. Ndo mamiriro akaita nyaya yasister yatete Mela pari zvino. Mari haisati yavapo, tichakamirira mari kuti nyaya dzifambe zvakanaka. Ngatirambe tichingomunamatirawo kuti Mwari amuwanirewo favor. So ndisandabva panapa ndakuvimbisai kuti ndichasiya ndanamata. Regai tinamate kuna Mwari. Ndinoda kunamata kuti senyika yeZimbabwe tinyaradzwe, uye Mwari atimutsire vanhu panzvimbo yevamwe takarasukirwa nawo nguva diki yapfurai. Pamwe chete nesituation yatete Mela iyi inoda futi Mwari. Tinokutendai Mwari wemasimba ose, tinokunamatai muzita raJesu Kristu weNazareta. Sezvamunotaro kutaura musoko renyu kuna John chapter 14 verse 6 munoti ndimi nzira nezvokwadi noupenyu, hakuna unouya kuna Baba asina kuuya nekwamuri. Saka tinonamata nenzira iyoyo yemuzita remumwanakomana wenyu Jesu Kristu, uyo akafa akazvipa nokuda kwedu, akafa pamuchinjikwa, akamuka nezuva retatu, nanhasi uno mupenyu. Masoko ake ndiwo ayo. Kuna Matthew chapter 11:28 unoti uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Zvino kuneta kwose nekuremerwa Mwari tauya pamberi penyu senguva dzino semhuri yeZimbabwe kuti Mwari mutinyaradze, mutiwanire nyasha, mutiitire zvakanaka. Tarirai Baba, mhuri idzo dzevana vatatu avo nevabereki vacho, Mwari tiri kuti pfurirai mberi muchizviratidza Mwari wemasimba ose nekuvanyaradza nekuvasimbisa. Pfurirai mberi zvakare nehama yedu iyo yakafurwa mubhazi reDelta namai avo vakabatanidzirwa. Tinotenda Mwari nekuvanyaradza vose nekuvasimbisa. Nehama dzose dzakarasikirwa patsaona hombe yakashayika vanhu vakawanda manje apa mubhazi. Mwari tinodaro kuti nyasha dzenyu ngadzionekwe, favor yaMwari. Vatumwa vekudenga ngavauye, Mweya Mutsvene ngaauye agare muhana dzehama dzedu. Mwari mutinyaradze, mutisimbise. Tinokutendai nesituation yatete Mela iyi nehama dzekumasvingo idzo dzekwamabika. Tinokutendai Mwari nekufambisa nyaya iyi mune zvakanaka. Tungamirirai imimi Mweya Mutsvene, ikatungamirirwa nemi tinoziva kuti haibonderi, uye tinoziva kuti inofamba zvakanaka. Zita renyu rikudzwe, riongwe, ribatwe neutsvene muzita raJesu Kristu weNazareta ndanamata. Amen. Tinotenda hama dzangu, tosanganazve muzvikamu zvinotera kwanhasi. Tambogumira panapa. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi TV yaba Ganjanda, uyai kane muone.